Comrade Knox Chivero vanova ma-war veterans anova ma-allies Comrade Bomshogeza panguva ino vopindira zvekare aiwa voya vachipa a direct threat aiwa nemashoko nema-warnings ari kukandiwa aiwa kune the first family panguva ino sanapinda masvika mudanyirwa panapa ndoti subscribe baulike on the bell icon tipinda paendo pake anoposta aiwa mnangagwaZim lise zvamuri kuona izvi obudanyira chiti it is time to reclaim our nation from a feed family. Emerson and his inner circle appear fixated on perpetual campaigning rather than governance. There is no reason for Emerson to campaign when his tenure is almost finishing. In fact, he should prepare for a handover. Your association with the Mnangagwa, your protege, whose extravagant displays of wealth masked as philanthropy, insult the suffering majority. What kind of benevolence bypass the poor, yet showers luxury vehicles and large sums of cash on celebrities and religious allies, while ordinary citizens struggle to access even $1,000 from banks? You will leave your children in danger, Emerson. Tomashikamula chokapana panana Knox Chivero achiti aiwa panguva inoi zvakuitika munyika panguva inoi mutungamiri wenyika anofana kunge aiwa out to prepare for his aiwa handover takeover, not a campaign. Achiti aiwa these guys vari kuonekwa macronies vana Mnangagwa vari kuonekwa kunzi vari kudhisha mota dzema thousands, mota dzema millions panguva inoi vachionekwa kunzi, but at the same time kunzi the economy, my citizens, they are struggling. People, they are failing to withdraw even $1,000 from the Zimbabwean ATM. But kunoonekwa kunzi iwo vana Mnangagwa ndivo vanenge vachikwanisa kungozviita voga, iwo vanenge vari ma-allies vari kumusoro. Mbudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kana comment section medu. Mudzi mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.